Right, tinotenda Mwari panguva ino Mwari vachitibatsira. We want to read from the book of Daniel chapter 7 verse 9. Toda kutaura nyaya yatinoona iri very popular mazuva edu kana kuti munguva yatiri kurarama pamusoro pe the ancient of days kana kuti mukuru wamazuva, kuti ndiani, who is the ancient of days. Zvakatikoshera kuti tive neunderstanding iyoyo, ndiani mukuru wemazuva. Takaona there are so many people, the dead and the living, throughout history vaigona kuva nematitles iwayo, religious leaders, whatever, politicians and all kinds of people vaigona kuzvipa matitles iwayo, but who is the real announce here, the ancient of days? Who is that person? Right, so we shall read the Bible from the book of Daniel chapter 7 verse 9. Bible rangu riri kuti iro, and I beheld till the throne were cast down, and the ancient of days did sit. Mukuru wamazuva akanga akagara, yes, whose garment was white as snow. So patopuwa description yokutanga, anga ane hanzu chena, akagara pachigaro. Toenda mberi, the hair of his head like the pure wool, and his throne was like a fiery furnace. Musoro wake wakanga uri muchena, and akanga akagara pachigaro chaibuda moto. So dai Mwari vatitira zvakanaka, dai Mwari vatikomborera. So we are seeing kuti this title kana kuti kunzi kana kuti name rokuti the ancient of days rinongova raMwari chete. Isu savanhu tinogona kuita shungu sekuti tiwane matitles iwayo, even tikaita nharo dzekuramba tinawo matitles iwayo, but finally panotongozosvika day rekuti zvinongoprovwa kuti we are not, hatisi isu. Why? Because hakuna mukuru wamazuva anogona kusvika paanofa. Pane vamwe vainzi religious leaders aitonzi vakuru vemazuva, tonzi ndiye mukuru wamazuva, but finally vakatozosvika pavakafa vakatovigwa. So the ancient of days, imwe quality iri pari, haafaniri kufa, anofanira kunge achitorarama mazuva akawanda. Saka this title inongori deservwa naMwari wamasimba ose. He is the ancient of days. Hebrews chapter 13 verse number 8, the Bible says Jesus is the same yesterday. Jesus Christ is the same yesterday, today and forever. Kuroti akanga aripo uye achazoramba achingoripo. Izvozvo zvinomuita the ancient of days. Zvinomuita kuti ave mukuru wemazuva. Dai Mwari vatitira zvakanaka. Tine vanhu vakatomborarama makore akati wande, but regai ndigare ndabata nyaya yekuti iyo one day kuna Mwari kana kuti 1000 years kuvanhu. Scripture rinotibudisira kuti one day kuna Mwari. Saka munhu anenge ararama 1000 years panyika ari kunzi atorarama one day kuna Mwari. Saka uchaona kuti Mwari even munhu akararama 1000 years pano pasi, though tisina munhu ati ambosvika 1000 years panyika, munhu iye hatombodeserve kuti anzi mukuru wemazuva, because haana mazuva anenge ararama pamberi paMwari. So tina vanhu vakaita sana Metusela vakararama 969 years, but hatina kuzonzwa vachiwana matitles ekuti vanzi vakuru vemazuva. So tinoona kuti anodeserve nyaya title iyoyo ndiMwari anova umwe chete zuro, nhasi nekusingaperi. Anonzi the God of Abraham, the God of Isaac, the God of Jacob. Mwari akafamba naAbraham, akafamba naye Abraham,
kusvika Abrahama musi wakazovigwa nguva yake ikapera, because akanga asiri the ancient of days Abraham. But the ancient of days akaramba aripo, akafamba naIsaac. Makore akafamba, Isaac akasvikawo paakavigwa. Then tikazoona akafamba naJacob. Jacob akasvikawo zvakare paakavigwa. Paiudza vana vake zvikanzi, promise me that you are going to bury me in Palestine. Put your hand under my thigh and give a promise to me that you are going to bury me in Machpelah, where my relatives, where my fathers are buried. So that means munhu akaberekwa nemukadzi ane mazuva mashoma. But dai Mwari vatibatsira, vatitira zvakanaka, takwanisa kuona kana kubatsirika nekutoziva kupa Mwari ona yavo, nekuziva also how limited we are as humans. Amen. Dai Mwari vatitira zvakanaka. So the ancient of days, as I am about to conclude, is God and no one else. Nevanhu vakararama makore akawanda zvisingaiti, but iye zvino Bible rakatoprova zvikanzi kana matoramisa memasvika mu70, then from that makutongo atongwa ma blessings aMwari ava kungokupai ukuwedzerai. But dai Mwari vatitira zvakanaka, so no one deserves to be called the ancient of days. As far as uri panyama pano, hakuna munhu ane kodzero yekuti ange aine title iyoyo. God bless you so much. Mwari vakuitire zvakanaka.